ndinoti Douglas ndinenge chikumbiro changu chimwe chete chekuti kana tauya kuno kunhamo nekupi sezvaitawo wedu ashaya celeb ndichikumbira unza kuti isusu weklabhu yedu tinenge tichingobatanawo sezvo iwo vari kure nekure vanenge vachitipawo mamwewo makwatiwo tichibatanawo semarwarire atakaita hatina munhu akambotibatsirawo kuti iwo tione kuti kurarama. Handitika ndinenge ndichikumbirawo kuti ininiwo pachangu ndinonzi Douglas ndichikumbirawo kuti ndiri rubatsiro rwatiri ko vana vedu sepataizwawo isusuwo tinenge tichinzwikawo sei apo tainzwawo mumaredhiyo mukupi nekupi tichiekta tichiita sei nesei nesei. Handitika but hatina kana chatakambobatsirana nacho. Sisi vaitongoendawo kiriniki vachishaya mari yebhazi dzimwe nguva vachiita sei mari yechikafu ezvinozvo hakuna. Ini ndinonzi Shutu ndozisara ndosikanwa naro asi ndinonzi Shwati Chikuni. Nyaya iripo panyaya yemukomana uyu akarara uyu aiwa tinoti tarasikirwa zvikuru pakutoti iye tichimuziva anga ari munhu asita basa nezvakaita sei zvakawanda asi anga ari munhu aifara doro raifara rakachaso handidi kunyepa ndikanyepa ndinenge ndavanzira Mwari nekwaari kuenda asi mukomana uyu ndinoti Mwari nekwaari kuenda nekwaari kubva mumurangarirewo sesu nekuti iye aifara nemunhu wese anga asina munhu waisi arudzi aibeura 1.5 tiyoti 1.5 tikutaura 500 mils kake obva atoti tisawira ndakuita se ndakuenda asi ndarwadziwa panini nguva tirika ndinoti marapa nekwauri kuenda famba zvakanaka nonzi Boyika wamwese zvidzoika mona mukuru azi Marabo sezvatira munhu anga nerudo nevanhu vese ndorefarira akachasuka but zvisinei ndabatikana nemukoma wangu ndogara apa sera nemukoma wangu ndarwadziwa bcause munhu aipa vanhu entertainment mudzimba dzavo vasina upfu varowana vasina chii vanonzi paGWest Malapi aiwa the whole world akapedza bhora ndotenda zvangu Boyika top striker. Pamusoro nyika yeruzhinji rweZimbabwe ini ndoitwa Yeukai Ushilalu ndiri kurwadziwa nekushayikirwa kwataitwa nemukomana Arere Mumbaumba. Mukomana taimuziva ari mukomana aive actor wedu wenharaunda yedu yeEpworth achifamba nababa wedu Kapfupi the biggest man. Saka kushayikirwa kwataitwa nemukomana uyu ndinonzwa kubatikana zvikuru. Nyika yeruzhinji rweZimbabwe takasurukirwa pari zvino tiri kungochema ameno muri asiwawo ameno vanokwanisa kubatsira motibatsirawo mutipo makwati ekuti tingobatsirikana nemhuri yatasirwa pano. Toda kutenda vakanga vabatsirawo pakuvaka musha uno toda kuvatenda zvakare tichemawo nemhuri yese iri pano. Hama dzangu ngatibatsiranei nekuti tese ndonzira yedu tongoti neiwayo zvangu akwana. Stanonzi Gertrude Mukadzi ndimukadzi waMarara. Chakaitika ndechikuti mazuva akarwara tasiyana ndakazoya ndichinzwa kuti Maraba asingwa mushi ndopa akanga astroke. Saka paakastroka ndopakatangira urwere anozoita zvakanaka saka apa pese apa ndetomuona aitouya kumba kwangu kwandogara kudombo titotaura anouya kutaura kuti nini nyama dzangu dzikudzimbika. Saka ndakazongonzwa kuti Maraba aenda kukiriniki. Saka pandakazviudzwa kunzi aenda kukiriniki chiti ndichazoenda Mandi ndopakabva atisiye. Saka ndiri kubatikana
nekuti anga akapromisa mwana wake anoita zvokuimba, anga akamupromisa kuti achaita sei, achamuendesa kuchiusport. Saka zvinhu zvingondibata kuti ndo chiusport yacho here Chelsea. Soro ramurugari atenda. Nemurume wenyu muine mhuri yakakura sei? Ndine mwana 1 wacho akashaya. Saka tine 2. Oh, akashayika zvarini? 2021. Alright. Akarwara? Ndakangomusununguka. Ndakangomusununguka achizopata. Alright. Mwana asara akura zvakadii? Ane 15 years. Alright. Ari pano? Ngauye uchitaura. Ini ndinonzi Tafadzwa Mukadzi. Ndosine mandoshandisa. Ndoenda chikoro ende ndi 15 years tomakore ndinawo. Asi ndinofarira kuimba vandofarira because wangu anoita vaita okay kuti ndofara zvokuimba zvandofarira, asi ndiri kuradziwa nezvaitika nongoti wazorire murugari ndochete zvanazvo. Kuchikoro wacho kuitiki? Chikoro ndiri form 1. Oh,